Nzara yacho mahwani mana ndinombotenga zvangu bread pashopa. Kohinda wapana wangu. Mkoma taro kune boys uko ngoma kwatapo. Ndiana kurova imurani mangu asingandizi imurani mangu. Blaz rimwe boys akatoya nyuwani zasuku. Ndiana singazivi kuti ndini kansela muno murani muno. All right, hande ikoko. Mira nditore banga rangu mukati. Ndipo era. Ya ndipo Blaz, ndipo jebjeba. Ndiye rupa. Asiri Blaz asiri. Urukudani. Urikuda ani? Ausikuona zvakaita vafana vangu vakaita sei? Asiriyo. Oh, muri kuda komana 100%. Nichana kwa niskwenda kuda. Unaenda weka za wana tuenda. Siya Blaz waende koko. Mfuba Blaz tabaudza baboti twasena. Ko mumirire hapana. Yakuno hapana. Kwa kusera disikuyo, kwa kusera disikuyo Blaz. Hapana ndo ndisingadi murani mangu. Yakuno hapana. Nishika nyako komana. Yo komana. Kwanzi kwa chichiruitika. Wafana ndio bloga umaita urera. Blaz ndio anwacho. Wafana inda muchindipa wrong information wafana vangu. Ambokudze Blaz ndingasende nazo tende kumbazo. Mafana kana mchiti wrong information muredo tishi. Asikunzwisisa kuti nyanzi nziri papo. Chichiruitika. Kabanga akakandekeya. Vaini kabanga akanikapa benge ndezve. Kuimboni yaiti kurutaka nafana. Kwa mafana musiri mawandaro wakunzo. Ndikapiko kama nako. Murudi. Plus ndini zvangu ndanganda vane vafana vangu vane pa wrong information. Ndakuzoti sorry Blaz. Ndichapota ndichikuigira every Friday. Poti muchiwaro vafana vanosaiza Blaz. Avanzwisise. Apa Blaz unikutora ronda utilana wani wati kujamanga. Kabanga akakandekeya. Ndini Blaz ndanganda vane chibanga ichi. Ndanganda chiri kufura nepa shop ndichikutengera chingwa maBlaz angu. Saka chibanga ndichikuzora majarini. Saka ndiri kupa mari yacho muzotenga chingwa maBlaz. Chibebana. Bebana. Sim. Bebana tukamu. Bana yeti aiseza nero kubata. Aya andisiwezano mkomba. Ndiri muwolfe train. Wona okay. Ndinekadi rezano PF. Plus. Aiseza. Chibebana seko. Naita basa Blaz. Chibebana. Naita basa mkomba. Wauza Blaz menu ndichiwa kudifu. Hapana. 1 nda banga rangu. 2 nda mari yangu yechingwa. 3 rubo rangu ratota newe mchari wacha bro. Urikuti chi? Urikuti chi? Ndipo ya. Ayo basi. Ndio ana Blaz. Ati ma city chi? Ma city apps. Under 2000. Nzara yacho mahwani. Ndakana mbotenga zvangu shop pa bread.